Welcome to Pusha Zwinu channel, and my name is DJ Chantel MM. Inonzi kuda kwashe festival zonde rekuimba iri tinonzi Don Gaga zita iri kangoti ndakariwana around 2005 or 2006 7 ikoko. I mean any time I can't even remember. This time 2020 we have got a brand new album. It's actually my 5th album. Runonzi Gwiringwindi. It's a 13-track album. Gwiringwindi nandozivewo meaning yacho. So I think vanhu vakatapa dictionary unogona kunzwisisa pamwe kuti zvinonyatsorevei because ina handitozvinzwisisewo. Actually I would like to say Gwiringwindi is a personal journey through the ups and downs of life. Sangana nazo mugave music, social life, family, everything. So very intertwined pachinichocho. So all I can say, simply I can say Gwiringwindi is what I have become. I was born in the ghetto. My mama is in the ghetto. My heart is in the ghetto. You can call me the ghetto boy. Ini ndinobva kughetto. Ndakazvarirwa kughetto. Genga rangu reze ghetto. Muri yangu iwe ndaniwe. Ndinavega fonera mama, fonera dada. Bote gute. Satsi yedu ya ikara echengoyerera. Siweche pamba pedo rechengoyerera. Babere ke vakapa vakangosi yanerera. Asemba bokota iramba tichingoverera. I was born in the ghetto. My mama is in the ghetto. My heart is in the ghetto. You can call me the ghetto boy. Ini ndinobva kughetto. Ndakazvarirwa kughetto. Ndoimba ndiri mughetto. Timu rangu rese ghetto. I was born in the ghetto. My mama is in the ghetto. My heart is in the ghetto. You can call me the ghetto boy. Listen to the lone voices of the poor. Actually, the song Ghetto Boy is a song that was originally done by the late music icon Baba Oliver Mtugudzi. May he so rest in peace. Before he died, ndainga ndine shungu dzakanyanyisa kuti maybe one day I would actually redo this song now, Twitter remix, because ndine my feeling about the song was it's a great song, yes. So unfortunately vakazoshaya tisatokwanisa kuti tizviite. Ghetto Boy is actually a song that talks about kwatakabva, takakurira kughetto, takazvarwa kughetto, ndiko kwatiri, ndokwatinoraramira, the hardships that we face ghetto nezvimwewo zvatinosangana nazvo ghetto. Nongoziva semaghetto boy. Album rakabuda musi wa 4 August 2020. Tikariisa pa social media platforms akafanana YouTube. Ine ndakakurira kuChipadze Township, Bindura, Mashonel Central.
ya ndova ndikakurira ikoko semageto youths zvinhu zvakaoma pageto, especially western lockdown. Everybody knows mari hadzisi kutenderera, zvinhu hazvisi kuitika, you know. So yeah, actually it's not an easy journey kuti tizokwanisa kuti nhasi takwanisa kuti tilonje gwiringwindi ribude rinzwikwe nevanhu. Zvanga zvakatiomera, takasangana nemachallenges akafanana nekushaya mari, even mapromoters chaivo chaivo. We actually appealing nemapromoters, vanhu vanenge vari willing kubetsera, whether financially or in kind, zvese tinongozvigamuchira. Notoda vanhu vakadaro ivavo at this moment, because patiri so far hatingatoti tatosvika, titori parwendo. Saka toda vanhu vekutoti tifambe navo kuti rwendo rwacho tikwanise kubudirira, kwanise kusvika kwatinofanira kusvika. Pamatracks aripo paalbum pako, ndeipi track yaunoti iri ndo track iri pamwoyo pako, kana track yaunoti iri ndakariputitsa? But actually nyaya iripo ndekuti best yangu ini haisiriyo best yemafans, but best yemafans best yangu. So whatever zvanakidza mafans ndizvo zvichandinakidza futi, ndo zvazvingori, because ese masongs acho anongonakidza, the old favorites. Takamirira nguva iya takamirira mvura uya takamirira nguva iya takamirira mvura uya sera ndina ndaita mwana mudokosa panguva yematare, ingadoro takadira pasi kufadza vaye vakaenda kare, dai maninzwa kuchema kwangu manditsirawo nyika dzimu. Thank you for watching our program. Please don't forget to subscribe, comment and like.